Comrade. Zviretika ndezvekuti Welcome back. Mama Rova. Ndadarova kurova kwangu ndairwara. Akabva kuno kundichirwara. Mandaenda kuno anorapa. Makore koro boda Zambia boda Mozambique kunoti kuti Gaffa. Okay. Kune waro ifuti yokandirwa endo kuroya futi. Inoti back to sender. Right. My best friend akantora video. It means that thing chiri perfect. Dai chiri chinhu ichi. Chine chinhu chakaipa. Ndakatsvagwa nemasiya iwo. Emairo. Unadairo. Ndikatadzodaira zvinhu zvakanaka. Nekuti chinhu chakaipa mukoma. Chinodistroya nyika. Chinondisungisa. Apa hapana pandabvumirwa kusungiswa. Bhozi ndaiwataura chii? Just chokwadi. Apa makadai. Whatever happened. Anditika. I know it. Comrade Eunice is back in the kettle. Full time. Wonderful. Kuna vaitsvaga Comrade Eunice vadzoka muketro. Umanjino zoti kwatakabva dai manjikure manjisikana uyu. Chimbomirai. Comrade taurai zvenyaya dzenyu. Right. Inini handina hangu kutaura. Chinondirwadza zvinezvi ndechi-education. Education. Mwana wakufunda 2 days pasondo. Right. Posvika kwakudiwa anonzi ma-extra lessons. And maticha achibhadharwa achiguti hawo achidhakwa. Tenda achidhakwa isusu. Wamugaba wangu asikadaro. Mudhara aida education better than anything. Apa vana vachidzichiuza. Right, let me go ahead. Foya ndisina ndotaura ndichiputa foya. Maibayo ndipe focho. Right. Ndichipinda ipapo mari budget inopa government inofanirwa kupa education nekuhealth. Mukaona masenzero anoita nesi handizvere mukoma. Mukaona masenzero anoita teacher handizvere. But those people vanhu ndio vari kupuhwa mari shoma. And vari kuguta vacho they are doing nothing. Inini Eunice ndino I'm going against it. Of which dai pagadziriswa kuti varwere health ipuwe mari yakawanda. Ukapinda muchipatara ukaona zvinoita nesi. Am I wrong, Comrade? Unoona kuti nesi ari kusenza. Handizvere? Yeah, ndizvo. Right. Toya kuna teacher. Kamwana ako kari apako. Kanotanga kutaurwa kuti unonzi ningi. Baba kuti ningi. Kusvika form 4. The teacher ade hondo iyi. But they are getting nothing. Hapana chavari kuwana. By mimi I prefer kuti mari budget ngaiende ku health and education. Because education is very important. You can't do anything without education. Yeah, sure. Ukaita zvipi nezvipi ukaenda pabasa unobvunza kuti nematsi neEnglish here negative. Hauna chiro. Sport yacho iri is very poor. Yeah, guys, very poor. Right. Pane penda kupinda panonda kasa nyaya zvakwana. Aroi mapuru. Mira ndibatidze foji. Mira ndibatidze foji. Sendekera. Tapedza deri rekurumidza rimwe. Right. Kune vanhu vari kuba chibage chaicho chiri kupuhwa vanhu chembere. Mhandara iri kupuhwa chibage chembere iri kushaya. Ini ndiri kushaya chibage panapa. Popuhwa kamusaladi kari kufamba nenzira. Apa simakumbo tese makumbo ane simbi. Tu. Isusu madetainees tozodyei. Because nanhasi handina kana 2 hectares dzekuti chimbogara apo imisumbo ndino ndachine maziso arioni everything. Izvo ndakambozvitaura futi pafirst thing. Why nyika inoyi ichinzi haitongwi neopposition party? Nyika inonotongwa nemunhu akarwa hondo. Kurwa hondo doesn't mean you can be the ruler. Makasunungura nyika. Handizvere? Masunungura nyika. Hatutori kusunungura nyika makuita mimi mashefu. Vari kuti hanzi imbo hanzi
mbuzi nezviyapa yakasungirirwa ivo ndovatanga vadya anona vakanga vatanga vadya kune vana right kuti hausi kuiziva soko let's participate kune vanhu vamashefu vane vana vari kuenda nemajeti outside the country vachinonyora maexams uyo akamirapo mwana akagarapo uya unodzanisira dhumisanda akamiraso nebvudzi rakadai nowhere to go asi kune vana vari kubva munomu nemajeti vachinofuta outside the country right kune varwere vari munomu vasina mishonga ba ivo varwara wobva watangwa nandege wenda kuindia. What kind of a country is that? Imimi vanhu vatungamiri venyika ineyi nyika ino ichitorwa yengene democracy right zvipori kupiko zviri kuenda kupi because hatina democracy muno takagara muno and tine kanyaya kekuti kana pakaita kuti inini ndataura zvakati ndakufa. But I'm telling the truth and most of the people most of the people watch iwawo vari within vari kutungamira vamwe wacho vadiki kwendiri in politics. I'm a politician, I'm a gorilla, I'm a ex-detainees, but I don't get anything. I'm not gonna marry. Ndirichirema bana zisarichaoni mokwa ufenzi ndosensa gumbo iri izvozvi ndagara parapona makumba atozvimba but I'm not being recognized and ndiri former ZAP before unit accord wane ZAP wacho hausi kuziva kuti ndiriko. Those people they are stupid. Ndakutuka ZAP yangu inini handitutuno oyekwa Ndabadiki story. Ndabadiki story is the very person akatanga zano achibva muZAP handiti mukamuteeraka chichikuitika. Those people are stranded. Yakunzi G40 Kasuku ere ndakasenza naye riri paNational Affairs ari driver wa Governor Dube. Nasi is my chef ane upfumi. Inini ndiri under commissariat department pasisi campus mamutare. Wani ndikaipinda paintegration task force ndidakaparidza zane ZAP maNicaland ezehall. It was a tug of war. What's kuti uchibve pfungwa dzezanu nedzezAP kuti dzibatane anga pakaipa but I struggled a lot inini kubatanidzao nawo paunit accord. Handidaimba apa ndagara ndasimuka nhasi ndiri kurara pano handina munda ndipewo sadza mangwana warara kwamaGifi. Alright, takabva kupi chendiri kuda hangu inini as a politician ndiri kuda kuti tiri papfungwa changu chaipo maringa nekueducation nekuhealth hati zveriko because hakuna chiro kwagara hakutori nyaka ndine munhu inini ndiri kudande kunonzi kuchitsungu mission hospital kune mukadzi anonzi maibhenji mukadzi wekuamandishe akableeda akafa so takabiga tine 5 days tamiga right ambulance yakabva kuchitsungu kusvika munokuziva kuchitsungu kuenda kuguruwe kunotora ropa achisvika it was only 10 minutes the person was dead. Asi Tsungo Mission Hospital ihospital inogara ine department reropa. Ndio ndoziva manje basi yagare always egadi most afford gore just hold on boimai muchingoita zvekubhema munharaunda wamirai Comrade Eunice ata zvadaro anonzi vaibhengi akafa zvakarwadza munhu wese because tichienda kumahospitals as big as Karanda inonzi Mass Central ikaranda nechitsungo hospital inofanirwa kugara ine department rayo reropa
mwana iye akandirwadza mani ndabva kutaura naye ndichitotora mabhuku ekuchipatara something zvanga ndichida imomo kadzooright comrade atorai ndabva ndabuda abva abhilidha abva aita kuchipatara akabhilidha kwakutora ambulance from Chitsungo to Guruwe akadriver anonzi Mudzinga Nyama munhu ndiri kutaura nezvake that driver is blessed achisvika it was only 10 minutes akusvika pachipatara munhu abva over bleeding ashaya chidrip hamugoni here kuchengeta ropa mudepartment renyu repachipatara zvakakura kudaro chikoro ichi Chitsungo hospital ndemaroma chipatara chinochisa hazvina kuitika zvinhu zvakadaro now ndichipedzisa nyaya yangu inini ndiri kutaura hangu kuti mari ngaende bhajeti yawo government ngaende kueducation nehealth handiti kuti tikapinda muchipatara so unoona masenzero anoita manesi handiti they are working hard those people china yavanobata zvinhu zvinoitika imomo but they are not being paid izvezvizvi chikoro kuti ako kamwana kari apo kaziye kuti ndinonzi Joyce nditicha anokutanga akafundisa kubva pasi but they are getting nothing izvo maticha ari pastrike vana vakufunda 2 days a week makuti maextra lessons imari iri kudini yavari kudya vachidhakwa ndichivatarisa vachidhakwa tiri papa zvedu soyenyu akatorwa vhidhiyo panapa yakabuda the whole world ndikarekomererwa nemore than 20,000 people murundwa ndisikatuki munhu ba ndichitaura chete zviri kuitika munyika because inini am a politician I'm SDTV ndiri mugandanga mezhu but I'm not getting anything panapa ndakapfeka tubhutsu kuti ibhutsu dzokupfeka iri dzakafunika dzaiwa nemakonzeti where I'm going ndinofanirwa kuti vana vangu inini vasare vachitarisa chino handizveri ndichakaitwa namai wedu ichi mai wedu wakaita bofu handioni izvo zvindoona neziso wani asi chakaitika apa handizveri comrade ichi ndo chakafirani mai vangu hapana kana chiro kungotambura chete ndakangogara kudai ndichingochema chete dai ndakadai dai vangoma vari vapenyu why should I cry for ngomo because it was not greed ndinoida iyoyo ngomo was not greed akanzi nowa mugabe ndinaro bhuku ndine bhuku ravangoma rakanzi in my life ndoziva bhuku rawo mugabe vachitsanangura nebasa rakaita wana wangomo akamuti chiita president wangomo akati kwete mufana nini pinda akaenda for the second day akanzi pinda so unit yachibva rikupikwa inini vakagara panapa pamaigisi panapa ndichimwa mbatutu dai ndiri kumwa makotsi because I've worked a lot in this country. You are similar to me. Adina? Tukutambura. You're working. Alright. Ngavaita hawo kuda kwawo nekuti vanotaura kuti munhu asina kurwa hondo haatongi nyika but hapana nyika isina opposition party mukagara nyika isina opposition party nyika iyoyo hairarami nyika ngaidzi moti zvazviite imwe ichiti zvinoita vakafiwa apo chidzi covido afa zimondi afa batiza afa sibusemoni afa kuita raini kudai wana vachingofa vanofanira kunge vanhu vichinzwisisika kuti wafa sei sori henyu zviminika handina kutaura zvakanaka but I'm okay inda kutaura kuti bhajeti remari regovernment ngariende kueducation nekuhealth masista haana chari kupuwa vanhu vari kutendera mahospital ayo they're getting nothing
ori takupa mawo veterans. Mawo veterans hakuna munhu asiri muwo veteran. Vanhu vanoziva meaning yawo veteran here. Hakuna munhu asina kurwa hondoba. Especially madzimai aya vaibereka sadza kumusana uku. Akubuda mukipi. Mutiye anenge akamutarisa. Mugandanga anenge akamutarisa futi. Vana vanhu ava vati asi nhasi ndonzwa kuti Chimbwido ane 20 years. Chimbwido anoita 20 years. Chimbwido rani? Vana mujibha. How old they are age? Dai kwakuzvichiitwa vanhu ava. I'm telling you vanhu ava kuti zvinake vanhu ngava bike madoro mamisha. Mushokati iri pamba pendogara ini kuchisungu nemugandanga ari muguruso. Pendinogara inini kuguru kudande kwendiri kubva nhasi. Anogandanga ari kuti do something panzvimbo pareruke. But hapana kureruka pacho nekuti wakarwa hondo vanhu vaibika sadza. Hakuna munhu aibata pfuti asine nzara kadhemeti. Wakambomona kuti unoibata bhazukapo une nzara umu. But vabereki vakasafa. Unonzwa muzukuru vasafa vanhu ivavawo. Hapana kutendwa kana kunzi chimboyai pamusha panhingi ngatimboita zvakati. Mari vachitenga majeti, vana vachienda nejeti kuchikora achidzoka. Muni wangu ari apa achinzi unofunda 2 days per week. I'm finished. Zvine zvachataura zita rangu.